kushamarari. Rangu zita ndinonzi Zharare Martin, ndiri mutungamiriri weboka rinonzi Citizens Against Economic Sanctions. Boka rinova revana veZimbabwe vari kuunzwa kurwadziwa zvikuru nezvirango zvaupfumi zvakatemerwa nyika yedu neAmerica pasi pemutemo unonzi weZidera. Uyezve isusu seboka tiri kuti mwana weZimbabwe wese ngaazive kuti sanction iri rakabva kupi, sanction iri rauraya nyika sei, sanction iri ndivanani vakariwisa, ndivanani futi vari kunyanya kurishandisa kunyanya kune zvematongerwo enyika. Zvinova zvatikuvadza isusu semhuri yeZimbabwe. Takatarisa izvezvi kunyanya munoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kunyanya pane mitengo yezvinhu mumashopu makuru edu atinawo. Mitengo yezvinhu iri kukwidzwa zuva nezuva zviri unrealistic pachirungu, zvekuti munhu akungomuka achiti nhasi ndakwidza mari yapakati, mari yapakati, zvinova zvauraya isu vashandi. Mari dzedu dzaakuperera pakutenga chinhu chiduku kudai, asi hazvifanira kunge zvakadaro nekuti mukaona ikonomi yedu yanga iri stable, but kubva patakangoisirwa sanction ndo pakatanga kudonha dhora redu richikwira nekuti ivo vakataura kuti tikwanise kubisa mwana weZimbabwe paZanu-PF tinofanira kuuraya dhola. Saka ndo zvamuri kuona kuti dhola redu raparadzwa. Nhasi uno ukapinda muchitoro uri kuona mapuraizi aya achingokwidzwa zuva nezuva. Ndoinonzi sabotage yatiri kuitwa isusu. Hurumende yedu yakatsikirwa zvekuti inofanira kutotirimuka chaizvo kuti tikwanise kumisa kukwira kuri kuita mapuraizes, nekuti pakukwira kuri kuita mapuraizes haasi kukwira nekuti zvinhu zviri normal, ari kutoitwa nevanhu vari kutoita kuti zviomere hurumende yedu. Uyezve takatarisana nenyaya yemaelections yatakupinda, our government ndinofunga kuti sevana veZimbabwe varwadziwa, coin riya rinonzi musi watunya riya chinova chiitiko chakakosha chaizvo pakustabilize economy yedu, nekuti coin riya deni rakatoya kana nezuro kana marimwe zuro kana gore rakapera chairo our economy ingadai yabata yasimba. Asi tinotenda hurumende kuti yariwisa iye zvino, though tatarisana nemaelections ende ivo vari kutirwisa vari kunyanya kupamba kuti pamwe patinosvika kumaelection vari kuti dhora chiringe ratova next to useless. Mukatarisazve muchaona kuti hurumende yedu iri kuedza nepese painogona, and hurumende yedu nemitemo yatinayo hatikwanisi kuita maprice controls, but isusu vana veZimbabwe tisu tiri kuzviurayira ikonomi yedu nekubvumira vapambi pfuma vari kunyanya kuti paradza kudai. Saka zvii zvingaitwa kuderedza dambudziko iri? Kuderedza dambudziko iri, chekutanga ndechekutoti anotori masanction atiri kuzvipa tega isusu vana veZimbabwe munyika medu, kuwedzera pamasanction atiri kupiwa neAmerica neBritain. Chekutanga vana veZimbabwe ngavameke sure kuti they stand with their country, they stand and defend our own currency. But isu tisu tega tiri kutomhanya kutoti nhasi rapa 1:2 chichirapa 1:2 chichitega isusu tisu tiri kutobisa confidence yemari yedu pachedu isusu. Hurumende yedu futi tiri kuti deni yagona, especially kuMinister of Finance, kuna vamutuli deni vanga vagona kuti tione kuti tagara pasi sevana veZimbabwe nekukurumidza tipana nepfungwa dzekuti tione kuti how can we tibatsirane kustabilize dhola redu iri. And also deni tanga takwanisa futi kuti tiite kunzwisisana neivo tingati vana muzvina business kuti varege tsika yavari kuita, nekuti tsika iyi iri kuuraya isu vana veZimbabwe vari muno, haisi kumbouraya ivo. Kukwira kwezvinhu kuri kunzwa ndezviri kuzvakudza kwenyika here kana kuti kuri kutokwidzwa kunyange zvekugadzirwa muno? Kunyanya mukatarisa zvitoro zviri kutengesa zvinhu, zvitoro zvihombe ndizvo zvine tsika iri kuita yekunyanya kukwidza zvinhu, saka vamwe vanobva vateedzera that. And kunyanya kwekukwira kuri kuita mitengo nekudonhedzwa kuri kuitwa mari yedu zviri kubva kunze kwenyika, ende zviri kubva kunyanya kune politics. Vari kuopposition ndivo vatowana mukana wekurwisa hurumende yedu, inotori campaign tool yavari kushandisa iyoyo yekuomesa zvinhu. Saka isusu nehurumende yedu tiri kufanira kutomira chaizvo to counter that. Isusu sesangano reCitizens Against Economic Sanctions, redu donzvo nderekudzidzisa vanhu veZimbabwe kuti varwise zvirango zveupfumi. Timire chaizvo nehurumende yedu iri kuti ngazvibiswe.
svondo rega rega chirongwa chedu isusu tinotenderera nyika yese tichiita tinoti anti-sanction awareness campaign. Iro svondo rapfuura tanga tiri mukwekwe kuredcliffe kwatakaita chirongwa chiri kumidlands kudistrict ikoko. Musi wemugovera uyu tiri kudomboshava. Padomboshava tine program yatiri kuita anti-sanction awareness campaign pachirodziva hall. Ndizvozvo chaizvo. Chirongwa ichi kuchauya madzimambo ariko, machifi, maheadman nevana vemachiist vese vanenge variko, tichitaura kuti sanction ngaribviswe, tichiti domboshava yaramba masanctions. Ende tiri kukoka kuti munhu wese uyai padomboshava timbotaura nekuimba kwaita chinhu ichi tikwanise kupanana pfungwa tisumuke tiende kumberi.